Hi, my name is Twice, Mr. Beast Zimbabwe. We are back again with yet another video. And we are broadcasting live from our Twice studios. Hey, kana munywani pa channel ino boys, gara weta se. Gara wa subscriber. Because pano pa Twice tumudzira nyaya dzese zvikuita se. Zvikuitika. Yatsa zvikuitika boys, tumudzira pana pa. Yatsa zvikuitika mana ose nyika se. Nomasaisai ese ema social media. Tinge tiku tikupai panapa misi kana second kana chi so kana subscribers sika kupedza munamato sadzara chipora iyo zvinotapinda munyaya yedu zvizere vale maguru boys Abatwa uchilaswa boys nababa Munini boys ava boys boys avabatwa boys meguru arowa boys meguru arowa vaitika boys vamureva boys vaitika it's real gentlemen asi mafanisa these are real stories saka garawaita se vasubscribe hama saka motichini nyaya boys saka tudze mafungire mucomment section my name is Twice, Mr. Beast Zimbabwe.